Lakini yupi kachata choka chizeli. Chata choka babili. Mambo salombe. Mambo salombe. Mariganda tsanga kombre. Tora hii gare pasi. Sasa hii Chimangaro chichi. $25. Tanda zile kwa tora nini? Tora. Abantu sekuroko. Akayokumba pangu mushizi muzungu mukubika cement. 2 pocket the cement. Ndozokupa yini ndali ndakubadira. Kachobadi I gave you. Hapa ndo wara. Negati that was 2004. Ndaka the 2 pieces of cement. Then ndo gari. Ndo kwa 2007. Cement yangu ya. Vodo kutondiroba. Usakuni cement. Alright. Ndio kuna mai vasho. Mai. Aba sekuvani mchiko cement zangu. Saka apa ndomangalera kudai. Muno ndakwabvunza. Zvakanakisisa. Vakatienda. Papesa bakandakanyara kwa ndaisi kuti ndo report here. Apa 2004. Ndakatore nguwa ndichingufunga. Ndo fungu yangu yakaramba chingoti we meet on the way. Ndikuti une mari yangu achizonifarire manje saka I have to mutapwa muri kuti report nyani idi izo justified ipere kuti nenofini mufunga kumwe wako kuti fiatangu sangana musapa ka trivan bari mu local area tongo so anonake une mari yangu afina infect team area tiripa omuchete. I'm through the president. Thank you. Thank you. Mambo Hudson. Mazimuri. Simwe. Msue. Sitano. Yupi kachata choka chizeli. Pambebe dala mambo sawa. Mariganda bati. Chibisaida ya rifu. Makagas. Imani. Ayo, taura ni mari tsacho sokatsito. Zaudi taura. Anyeka. Imani. 14. 18. Ürüşo falan. Mesela. Dai razo akapundo akapesi bendi 2000 wangoine makore manga 2000. 16 years. Wangodo. Zvakaitika mutambire zvekuti Apera. takasangana nawo akati ndiri mwako wake pamba here ndakati hongu ndikazi ndine simende yangu yakuoma uye kutore simende tichotore simende ya tichogara achozoti apa simende yangu yandikupei basa tekwake toilet tichosvika pamhatso pa toilet yako apa ndazoisa mutrasa because kune chikwere changu chemagwere tozoonana tichogara futi kubvayo kumba paya ndikati mwechi wangu ndakamuchekesa ndinote kitchen mwanda 20 hapasina watorwa ndachoshe mari yacho mwapuwa here hamuna zvipikiri zvacho kei hapana saka mwanda 20 ino $20 zvipikiri $5 kuita 25 sezvasi kuchavhudza hake pamwe zvatovharana ndisikatozivi kuti iyo mutokanganiwe changu echide chake rimozvona Saka iwo wakake toilet yaanozondipa wakanditi ndazopomwe munhu iwo dzosere chi but pawakavaka pacho hauna kubhadhara. hatizuzvaka wakandaisa umwe munhu Wakabwasiya. obhati hatichadi kuti uchaakaba uyu wakatore magwere angu akushandira chikwerete saka iyo chiende kutsvaga futi chi Mari yesimende. Yanga imbori mari muna 2004 simende.
Atitondo include anima percentage ayo ne private nayo. Hatisoda mapercentage, hatiiti mapercentage, but hatisimende kuna 2004 yaita mari. Ndima makatenga inini bangu, makaitenga mari 2 bags muna 2004. Yakatika cement yene UNICEF cement. Yaite mari muna 2004. Akasimemba kusimta. Why do kubvunzaka? Tiri kuvotaura nyaya panapa yekuti dzimwe nyaya musanakirwa nekuuyedzi kudai, because mari dzemadaira dzemuri kubhadhara panapa dzotenge simende ichisari chenji. Isusu tichitonga munomwa nyaya yamangarwa ngeyo 2 bags dzesimende hadzina interest. Imwe chemuri kuda imwe i2 bags dzesimende iyo zvidziri kuita $10. Which kind of cement? Abo yangu baba mtabu yangu yari high pancake but these ndiyo yoite mira simende mari yemuri kuda mudare mwaurira kudare muno i$20, but mwatobhadhara imwimwe yekumangara inotodarike simende. Iwewe mari watotadza mari yewaunza iwowo waunza $18 dai kusondochinja waita zviro mwedzi miwo wapfuura apa tiri muna November December $8 yaitenge bhegi resimende ma32.5 ndakaitenga ini ma8 mari yeuri kuyobhadhara dai rapa yetiri kuda isusu inogona kutoburisa almost yaiburisa 3-4 bags. Izvozvi mari yedaira yetiri kuda pa inoburisa 3 bags. Hamugoni kutaura unless kuti paine zvimwe zviro zvisiri simende isimende here kana kuti pane ndakuya pawaka kuti wakatoisa kati ndobvunza handakakunda chiti kundova vadi kutaura iwe unezvaza zvakati ndakabvunza semendi yako bunyana mai vachi ndavataura muna uno semendi ndo mangara here ndimati asi adi munhu mai kuti okay baba bunyana baba anga ndipedzi kuti aisede pa sabunza sauro fungai bunza baba ndosvika pa so kuti kudai panapa apaka muri pashenza kudai pani pechiko mari yangu bunyana okay pasa muri bunza akati ipapo yajoe bunza ndofuna pasenguru muri pani kusenga nepani mari yangu ya right sangoni imanja ndikuti ndikuti ani muri kuonera kumapura kumakata zvine dzenyu andesa bugwashira kakara iye mambo ande sabu ya saka mwana kuona mwadzamba mwakamboye kwari muchitaura nawo sabu ndine nyaya yangu kudonibodedza yakatopera page level enough of thought of that they are sorry for that. All right, fine, it's okay. Imweni uri kuti mwakabeuswa hwangu nezvipikiri hazokumangara bao ndakabapara ora dheki ndakabaparini ndini muridzi wemwenje wakatorera mai pasina munhu wemurume saka ngauya tauri wasiyei nini saka ngauya tauri mai wachimuko ngomataura izvozvi pamusoro mutape zvari kuti kwai wakadondorwa takasangana pamusha panyaganyo rebunza ndichitaura naakomana ari paya mwasvikepo mwakasvika ma7 ndina mukomana wacho boloya mwasvikepo uchovhunzwa kuzi muri kudei pano nditi ndichopedza ndichoti ativeshe nguva yakwasvipa chiendai kumaitoti ndode simende yangu ndobaba vakati iwe miraizve ndipedze aiwa kusipo ndobaba vakati kwai ndode simende ndakati muzaya kwasvipa handikwanisi kutaura newe nyaya yakadai wausiku kutoka mwati uri bhinya ndauchitangira ipopo ndauti kuchaya kuti uone kuti ndiri bhinya ndobva wakatiza handizve saka usaanonoese right izwa amira nyaya yenyu ndaizwisisa iwewe simende wakapuwa 22.5 32 22.5 ndini ndainga bhirida $22.5 $5 yaita $5
saka dziri mbiri dzaiite $10. Hauzi kuvape $10 yaungeya. Ndo pandakati mune mwenje mukatora kumboko. Makatore mwenje ere. Kuti nyaya yatora kwa kungopana kuti nyanya ndapota. Mozwa. Vali kumubvunza. And yakati yo baba iseve Kakatokuitaura ari maseve nodusiku kunepo iye panati iye bure wakati sekunyane mukanga mwemba ngati ndidaize ndinge abwenya kuti kunepo yaka 7 morning not kuti usiku nepo yes yayoti satero ngomtape ada ubvunza kuti achiwe awo ari kuti wakatore mwenje ngataure vhari yemwenje achiwe chataure vhari yei pamusoro ichangamirire dare ndaikumbire kuti mutape tonga inyaya yamangara because apa muri kuona manje nyaya yako because handisi kuchabhadhara ngekuti ndopeti amatimure bhadhara emuntu isusu betiri ndandisati ndamhanya hangu zvikaipa unoza urokonomudini natsonozwa kuti nyangoti iwo manje iwo tiri kuonetsaka aya arutoti nandizutori mwenje wani wako ende iwowe kana dai wakatorerwa mwenje iwo hauzumangara hauna umangara nyaya ndiyo itatu ndiyo yakafanana nyaya dzenyu ndidzo iwo wakuuya upfekedzere nyaya yako pamusoro penyamera chipera poko manu iwo hauzumbobvira wadi kuona dhore kwamambo baivo chawaida iwo kuti maonana wosensi arutaura kuti iwo ndakabvunza kuti simende yamwi hautamira iwe uda kutauri dai waigona kutaura usi munhu kutotadza kutaura saka waunzwa munhu waugoni kutaura ondose zvibhakera isu hatisenzi zvibhakera pamba kuti asvike kuzouya kwamambo akatotraya kuona anhu aakaonana nawo akataurwa kuti nyaya nyika inodi kutoende kwani kwamambo akashayiwa kaabatsira iwewe wacho wakaenda kosenzesa kuti akatore mwenje saka inini handichaapi simende saka ndakubvunza kuti simende wakadini wakatora here ukati ndakadini simende yawakatora iwo ndo yauyo mangarwe arudi mari yesimende iwewe zvaakazouya kutorawo zvipikiri nei tapedze iyi unoona uyoyo uri pano wovhurisawo chi yako iwewe mangara yako haupfekedzeri nyaya yako uyu murume wakatoshinga kutopfekera iwo wakazvitadza zvakaita mundaraunda imwe hafana ndimwe atofanira kumhanyise nyaya idzi kuti udai bhati watopindwa nemundaraunda mundaraunda wakarwadziwa dzatswai auya kuno kukudare kuzotaura saka isusu teitauda kudini icross examination itatungoita yedu general ungoti tizwe kutiwo zvakadini pamweni iwo waizvo saka arikuta kuti hanombotori chinhu chako and to prove that ipoint yavo yekuti auya kokumangarira if he had taken anything from you angadai asina kumbodini and iwo ungadai wakatoataura kuti mu hamusweri kuenda kudare kana kuti udini pangoti mwakatorwa zvakati zvangu because arikuta kuti hauzumbondibvunze nyaya yemwenje ndizvoka inyaya yaautangirepi panapa saka hatichasweri kutenderera hatichasweri kuenda ikokoko yedu imi mimira iwowe ka chanakira dare ngechekuti iwo wabvuma kuti simende wakatora mahara ndiyo simende irodokadhapa saka chiri kudiwa iwo ngechekuti awode kuti wadzosere 2 pages dzawadzesimende wazwisisa isusu sedare takubata futi nemhosva mai ndozvinoite kwamambo mai hatiuye kotonge nyaya dzenzi kuti dzeidzosedzisipedza takubata utori nemhosva yekuti iwo wakatokuruka mudhara simende yake ukanyekwa tichaupe mari ndichadai bva wanyepa bva azokubvunza bva wadomuro
bvazotya kurohwa bvauyawo mangarepi uno. Saka iwewe uri kubata nemhosva yako yekuti wakaende kokurumuzvuro uchiti ndichakupa mari uchibva warekera kusvikauyawo mangare. Saka isusu yedu mhosva yekunoku isusu iwe unongori doti ubhadhare mbudzi kuno. Iwe unobhadhare mbudzi kuno kudari wetiri kuno kana kuti $30 unonze mbudzi kana kuti $30 wobva wazvisera 2 bags dzawo dzesimende aone kuite zviro zvavo zvaanode kuita. Kudopikise tatopedza ndakutoisawo Grace chii chichemo chekuti mungatondiperi kuchiri kusakura hatiyo hatisati tasvika ikoko imitigesheni yaunozarisa hatisati tatombosvika. Iwewe unodoti ubhadhare ndati muchiwa mukaona mwakuendesana kwamambo darika ine mumatanga musandoti ukazi kwamambo paundotanga nekuti kurukuru kuya kozakuyi maharaba uri kuona takagara kudai hatiri kozwe nyaya dzesimende badzi baa nekuti uchienda imodai tinee titori nebasa rodini rokuita ndatiwo takubata nemhosva munyaya yako iwoyo yamangarwa takubvunza ukati simende wakapuwa ende hauna kubhadhara ndiyo nyaya yawo yaumangara kuti hauzi kubhadhara simende. Saka uri kuda kuti simende idzokere kana kuti woibhadhara keshi $20 kana kuti wodzosere 2 bags dzesimende dzawo idzodzo. Isusu tatokubatwa futi nemhosva uri kuda kuti ubhadhare mbudzi muno mudare kuti nyaya yako yapinda mudare makatadza kuisorovha iwo muri kwega. Saka takubatsira hatibatsiri maharaba. Right, tazwisisana here ipapo. Nyaya tatotonga tatopedza une nyaya wakapuwe simende yerudo kuti idzokere unokuda kuti ubhadhare mbudzi uri kuti udini nazvo tiri kudochiziva kuti zviro izvozvo zviri kuuya sei kuti tiri kutoda kuti zvaitodobvira iwo mwedzi uno next court date redu musi wa16 zviro izvozvo zvaida kuti zvinge zvabhadharwa yedu yedare wabhadhara ava simende yavo yabhadharwa. kunga ndaonawo mushando wacho hatiiti zvokuti kunga kuti ndakagara hatisi kana ndaonawo basa Mutape ndosana ndati hapana here kana mari kichekusakura ndishandire zvokazvakuti ndoye kusakura kwenyu tokakuretirana because nokandisina wakasoenda kana uchazoti wazisakura wauda kudzirowa futi Mutape ndopaakati kwai uya ushandire ndosvika obva achinje magiya paya ndobva wakaenda kusungirawo play kuti ngoti wapinza umwe munhu saka handichakubhadhari nesimende yako nene ndizvo uri kuzvitauriri kana zvisizvo hazvichina nda isusu zoda kutaura ndiyo judgment yetiri kukupa iwewe atozwa payment plan ndiwo anayo atitaurwe zvekuita zvebasa nezvezvo simende iyi kai hapana nega simende irudiwa kubhadharirwa kuno kumari nyaya yamudare inopererepi aya akasangana nyaya dzacho watizwa paanosangana uyu unochida kuti iwewe nyaya yako tapedza kuti uine zvekuchitaura manje panyaya yepayment plan unonge wakuonana nani nauyu yochizodhiskaswa iyo yaine kamera haisisirene nedare chanaka ngechekuti iwo hauna nharo dzewadini hako dzewaita wabvuma mhosva yani yako ende muripo wako wadini wabvuma wauda uchichimitigeta pakuti kubhadhara kwacho ndodo uchichizodai isusu tinochizozvitaura izvozvo zvazvega zvisinei nechi nekudai. Next time ukanga waite chikwereti nemunhu unafunda kubhadhara zvinokuchipira zvinoreruka nekukasika. Tikatarisa period yacho 2004 yes tikada isusu manje nemutemo wedu kuti tichiweka retika yekuti pane loss isusu tinondotarisa value yamakaruza. Saka ndati iye tinotarisa current value
yeloshem akaita hatiisti mainterest hatibvumidzwi because imwimwe hamuna registered company yekuise mainterest and rate yacho ikubva 2004 kusvika 25 ka marate achinja apa kubve kumabhondi martgs machichichi mati hatigoni kuweka tichibuda neanza chetauda uronga ngechekuti imwimwe zvemakilema kuno toronga kuti mudzoserwe simende yani ngekuti ndo yakanga irotoramba kutouya simende yani it's unfortunate kuti nguva yakadini hayo yakareba zvekunyanya but simende inondoramba iri simende ende uyu wacho hake waazopedza nguva yedare wabvuma mhosva yake waakutomitigeta waona munhu aakumitigeta it's a sign of pleading guilty wabvuma. Thank you very much. Iwewe tinochisara uonana pamakaka setodo uchitaura une nyaya yavo ndochipondora tete Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira ndochipondora tete.